ari kuaka muyadhi mangu. Oseni akaburitsa murume kuti mukaramba muchienderera nenyaya yenyu iyi ndinokuroesai nemheni. Ivo vanogara mhiri yegoronga ikakohwa, indiri mhiri ikakohwa, asi kwavo handina kubvira ndaenda. Pahasha TV, nyaya sezvadziri. Claim iri kuti ndinoda stendi yangu yawakanditorera zvisina mvumo neni. Zvisina kuzoita zvakanaka kana ndikazoona kuti murume watakachitaura naye anga achinyepa, daro richazotonga nemutokolero warichazo. Zvisinei kuti zvese izvi tione zvisingaitike, tinoti inini munopika pamberi pamambo nendacho. Saka ndikumbira ruoko rwenyu rwokuti musimudza muchiteedzera ini ana mutsvairo. Ini ana mutsvairo. Ndinovimbisa kuti ndichataura chokwadi choga mudanga nako makope. Ndinovimbisa kuti ndichataura chokwadi mukati memambo makope. Pasina nhema. Isarewa nhema. Mwari andibatsire. Austin Makombe, vanhu vamashoko akataura mazvinango kuti tinochida wakagara ipapo uchataura chokwadi. Dai rese richinzwa. Ndizvo. Ini Austin Makombe. Ndinovimbisa kuti ndichataura chokwadi mudaira mambo makope. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Ndakutora kwamuri zvanoitwa izvi ndezvishoko zvataurwa ndezvamukanyoresa here kuti ndinoda stendi yangu yawakanditorera zvisina mvumo neni. Ndo mashoko enyu ngani zvakanaka vanzwe here mashoko aya. Inoti china inini ndinokwanisa kutaura kwekuti stendi uri kubvuma here kuti chokwadi wakatora stendi yavo zvisina mvumo navo. Kwete stendi yavo handina kutora zvisina mvumo navo, asi kuti ini mazvinzwa zvaataura zvanzi stendi haana kutora zvisina mvumo. Chingotitsanangurirai dare havana witness here. Vane mawitnesses. Ari muno. Izvo zvakaita stendi pamusoro ibaba wangu. Izvo zvakaita stendi takaipiwa baba wachiri wapike, takaipiwa tichingobva mukipi muna 82 kubvira 82 tichingogara ipopo pastendi ipopo. 2023 uno ndipo ndakuona uya akuwaka pastendi pangu. Wana vaimubvunza last year wazukuru wangu waigara ipopo kuti uri kutema miti umo, uri kutema miti. Akati aiwa ndipangu. Ndobva tazouya ini nevamwe vasekuru wangu newana tichibva kuHarare tikaenda kwasabhuku nzvimbo. Tikati kwasabhuku nzvimbo taona munhu achivaka muyadhi medu asi ndiye kwenye kwa nzvimbo. Sabhuku nzvimbo akati chifu wakambouya kuno akataura nhau yacho zvikazi wakomana musa wake kusvikira nditi ndadini ndadzoka. Wakatanga kutaura chief wakomana avo vachiri pafoundation. Wakomana ava ndobva waramba wachienderera chief asati yauya ndokubva wawaka wakutogara ipopo wakatorima nzungu dzakatobuda chief asati yauya. Saka tazotaurirawo sabhuku wangu tsvairo ndikati ndiyo zvakaitika. Sabhuku tsvairo anoti chief wakambouya akataura kuti musa wake wari pafoundation. Saka wakaramba wachiwaka chief asati yauya. Iye zvino izvo wakutogarapo nzungu dzakatomera. Nhasi ndobva tauya. Saka takamboenda nasabhuku nzvimbo kupolisi. Miti yese yapera kutemwa. Mazhanje akati kata pasi kudona.
Polisi ikati aiwa tikupi tsamba, unoenda kwa chifi kana kuti kucivic kuti mupiwe tsamba tozokupai tsamba yekuti muende kuyeni ipolisi. Austin naSabhuku nzvimbo wakaungana nevanhu vari more than 25 pakembi, mapurisa aripo. Austin akaburitsa murume kuti mukaramba muchienderera nenyaya yenyu iyi ndinokuroesai Nemheni. Sabhuku nzvimbo anga aripo, mapurisa anga aripo. Umwe mupurisa akati muromo uyo wataura ndinogona kuisa muchizarira. Zvikabva zvangopera kudaro. Saka ndizvo zvakaita Austin. Saka musi weSaturday ndauya, Austin wakandisheedza nemuzukuru wangu uyu. Zvikazi ndinoda kuona igoro. Akabva auya payadhi pangu. Zvikazi ndingada kuti muuye mundiratidze mugana kuti ndoguta. Ndikati Austin, ini handizivi mepu. Chief ndiye anoziva mepu wakatimirai kuwaka kusvikira ndauya. Saka ini undiziva kuti ndinoguma apa kana kuti apa handizivi. Zvikazi ndizvo ndaenda kusheedzerai kuti muzive. Pese apa ndiri apa ndipo pangu. Jiri rese iri muri kuona nemizhanje yese yakatemwa iyi ndimuza. Anozi ani Austin sorry sitarati. Akati ndimuza wakatema. Ndiyadhi yake wakatondipa izvozvo wakatoenda kuEMA kopiwa tsamba yekuti agobore miti. Izvozvo muzi wacho ari kutogobora. Muzi wacho handimuzivi. Uyu ndiye akataura ndimuza ari kugobora apa ndiye ane stendi yese. Ndaifunga kuti ndi Austin. Dai ndakaziva kuti ndimuza ndingadai ndakamangarira Austin namuza. Saka undiziva kuti ndimuza ndakatozwa Austin musi weSaturday. Asi yakutogoborwa ndiyo nyaya yacho iyo. Ndikuzvinzwa here Austin kutaura pekutanga pamusoro yechangamiri pamusoro yechangamiri ndichipupura zvinoda kutaurwa nambuya. Inini maererano kuti ndizotanga kuti ndawana stendi ndakapuwa naSabhuku zvichizvi nzvimbo iyi ndeyero semwana otanga tane mhuri dzakukura kubva ndapuwa stendi yangu. Pakazoya mambo inini ndakange ndavaka kudhara ndobva ndatombobirwa madhovhurema angu 2 nemuzukuru wavo achitaura kuti wapedza kuvaka asida kuba madhovhurema ako. Ndokubva ndaita sei ndanoisa kesi yangu yemapurisa. Shuwa madhovhurema angu akagurunura. Ndobva ndazongoti kumapurisa azvisinei azvo ini zvokuramba chinetsa nemunhu rega nditenge mamwe ndiita sei ndidzosere. Ndobva ndadzosera. Ndobva ndazoenda kuita sei kunogara ikoko. Pamba pandaigara inini ndepaasekuru hanzvadzi yamai. Vakabva vazosiyiwo basa ndobva vazouya pamba pavo vakati muzukuru semunhu wangu wapuwa stendi chikwanisa kunogara kupi kustendi kwako. Ndokubuda kwandakaita inini ndichiuya unozogara pastendi pavari kuti ndipavo. Ivo vanogara mhiri yegoronga ekakohwa ini ndiri mhiri yekakohwa asi kwavo handina kubvira ndaenda. Inini handina kuramba ndichikontinya semunhu ndanga ndavaka kare. Inini pavanhu takapuwa mastendi tapuwa tiri sevanomushanda kupuwa ndega. Inini zveshuwa ndakatanga kunoita sei kuvaka. Ndandatopedza kuvaka madhovhurema ndatoisa changa changosara madhoo chete. Ndo handikazongoenda kunoisa ndichinogara pamba. Ini ndiri kwanzvimbo. Tiri kwamutsvairo. Kusaziziwo vakuru vakandipa vachiti nzvimbo yedu ndipanzvimbo. Semwana ndakapuwa taida kugara. Nzvimbo yedu yepamutsvairo inzvimbo yedu takatorerwa. Saka takamboisa nyaya kwamambo kuno tichiti vana vari kuvaka munzvimbo yedu mamutsvairo. Zangu namambo endai kundokorekta mari takorekta $55 maSabhuku tichiti tipihwe mugane wedu namambo. Nanhasi ichiri kuno kwamambo. Vasati vauya.
pamusoro ndichiripewo kana ni takauya panzvimbo tikasangana paDTF pa19 ndopatikagara ipapo. Handisi kuda kutaura hangu zvakawanda zviri mukati. Chandinoziva ini ndechekuti mambo vakati mirai kuvaka. Mambo ndinokubatsirai, mambo havanonoke. Mazvinzwa? Mambo kana vachinge vachiuya tenezi dzichateera havana kunonoka vari kuuya. Ukadamburira zvataurwa namambo washora mambo wacho nedarira. Saka iwewe wakaudzwa kuti zvakanzi imbomirai here. Wakambozvinzwawo here? Wanga uripo here patakasangana panzvimbo? PaDTF panirapo. Ayo indakanyedzisipo. Hai, asi Sabhu ndova. Sabhu nzvimbo. Mwana wenyu ka? Pamwe nechinano. Pai pamukazouya pai yatirapiwa namukaiwa. Ipo pai nzvimbo yakanga yabatwa kudhara. Nzvimbo yatiri kutaura ndokamutsvairo namukaiwa masabhu matatu. Inzvimbo yepanzvimbo. Ndo pane yake. Saka ndingaifudza kuti chikumbiro changu kudare riwe kuti riende kunoongorora nzvimbo yacho mamiro yakaita sei ayakaita. Ndo chikumbiro changu nekuti ini ndazikanyarari munhu achitaura kuti ndokubva kwamutsvairo achisvika kuva muna amwe mwandu. Isu kanzvimbo patakanyarara togara tisina ichitoro zvichipesana nezvatakaudzwa nababa vedu. Isu hatina kupinda pamutsvairo. Isu tiri panzvimbo shombira yese iri manzvimbo. Kana tikatenda nhasi izvo zviri kupinda mupolisi kunokaita mhepo yepolisi munoda ichitokuramirai. Isu takaita ongororo nzvimbo yedu, nzvimbo yedu. Bose kana hana kupiwa maagiri. Agiri havana bvira vangorima ikoko. Havana bvira varima ikoko. Ipapo pakatombovakwa nevanhu vokamukaiwa. Zvatinoda kubvunza nzvimbo tereni. Patikauya isu tichitaura naye nzvimbo iyi tichiperekedza mambo. Uyo akanga avaka here? Akavaka. Akanga akugarapo here? Kugarapo akagarapo nekuti izvi zvake zvaibiwa. Akanga achigarapo here? Akataka agarapo asi zvinhu zvaibiwa. Zvaibiwa? Pakabiwa maadhofremu akaparwa. Ndopa akazvinda kuti aona kuti ndiro parakapfuma. Zvinani kuti kana iri nyaya itongwe ndiri papi ndiripo. Kuri makatombutaurira nawo here naSabhu? Hamutaurana? Nanamutsvairo. Tinototaudzana tichionesana nekuti dzimwe nguva kakurerutsira mambo kanaka. Maonesana kuti naSabhu mutsvairo wona mwana wangu ndandamisa. Asi pazoita chii kusawirirana pakati pedu, asi tiri vanhu vana vedu tese. Zvino uyu anga avaka zvadii kuti zvaari kubirwa kuti kamuti ambogara tozoudza mambo kana vachiuya vachizotonga vachiti ndokwangu wekwako sawira anongomakwa newe, kana vati ndokwangu anogara ari mambo. Apa tinoda kuedza kuti pese panoitika navo vanhu ngavadzidze kuda kuwirirana vasapatirane matemo. Ndochinangwa chiripo. Uyezve hatidi kudyara ruvengo mukati mevanhu vakagarisana. Kuti uyu ndokwamutsvairo vakangoenda uko anotonzi achatobayiwa nedemo, ndine pfumo vakaenda uko anotemwa nedemo. Hatidi izvozvo. Saka tinoedza kuti makambogarawo pasi here musi vakuru vaviri maziso amambo nenhau yemwana wamambo kuti akanga avaka pamukazoya kuti nhau igadziswe kana yaimboira. hatina kugona kugara pasi. Makaregerei. Chikonzero ndechekuti tigare pasi nhasi isu tiri kuti vari kuseri ivava pavari kuti pava ndibagera navambi ndipanzvimbo ana baba vachitaura. Saka isu nhasi nditoya totanga kugara pasi nhasi isi takatorwa ndiko kudhara. Aiwa nyaya iripo kanje havera ndibatsirei vaauya pai amanga musikataurane nezvemugangu ndichiti pane injini ndopanomuganga amataura nezvezvo patikuramba kuti pane injini. Alright, fine, hazvisiri izvo, asi panzvimbo iyi mwana uyu anga avakakare. Anga avakakare. Zvandiri kureva ndizvo kuti mutaurirane inini namutsvairo kuitira kuti amai ava vangadai vasina kuuya kuno nhasi.
Aniti amai angadai asina kuuya kunozobhadhara mari yavo vachiti vari kuda kuenzaniswa kuno kudare nauya garei mudare kare munopaonawo sei mumakuru vaviri kana vari ndipo ipapo ndobati kutaura chete pese paibvunza kuti amutsvairo vaaporochi inini ndinoita sei ndivaaporochi sana hapana akaaporocha munhu ndimakakanganisa kakuti hamusi kuda kuyananisa munhu nokuti uyo akarima akavaka ipapo ende akanga avaka kare zvamurikutaura ndizvo ero tsvairo kuti anga avaka kare kwete akanga asatavakazovakwa chopu ini ndakati una vanzvimbo apa ndakati vanzvimbo tainge mamirira mambo nyaya izvo ndakaisa kwamambo tomirira mambo tonyatsopiwa mugani hwedu isisu namukayiwa nanzvimbo topiwa mugani hwedu mune zvakanaka. Alright, zvisinei ngatidai izvi mwana avaka muri kuzviti vamutsvairo kuuya kwamuri mwana avaka uyo arima nzvimbo dzamera nasununu munoti kudii nazvo amai avo mwana wedu munoti kudii nazvo kubva anogona kubva nekuti tine vanawo varikuda kugara ipapo isa zvakutaura mwana uyu avaka mwana uyu adyara mbeu igore ra2023 kusvika 2029 nawo haisati yapera mambo vari kuuya mazvinzi vari kuuya ndati topunza here imba yeuyu nokunorimira nzvimbo dzake pasi nokuti avaka kwambo kuti ndekwenyu inini kubona ngenyaya yezizathu dzirimbiri ava mai ava zvitaura nyaya yemugana vari kutaura nyaya yemunda wesitendira ozouyawo nyaya yemugana masabhuku nzvimbo nesabhuku mutsvairo saka ndikubona ngezaiaamai munda uyu tichibuda mukipi tine 42 years tiri pai ipopo nzvimbo anga ari ipopo anamboya kuti paya dhipani panzvimbo pangu tagara 42 years takapiwa wanga ari sabhuku wanga ari meja mutsvairo ari sekretary anga ari brown mutsvairo sabhuku meja mutsvairo akati inini chifundisi kuti ndiite sabhuku hazviiti nekuti handizogoni kudini kufambira vanhu ndaakutora munin'ina wangu zanda mutsvairo baba waiye uyu ndiye akazi ndiye wa acting sabhuku ini ndiri kubasa rangu rechifundisi ndobva tatanga kuwaka muna 882 kusvikira nanhasi nzvimbo anga angoripo haana kumbopa vanhu wake mastendi kuti istendi yangu kusvikira 42 years tiri ipopo nzvimbo anga angoripo haana mboya kuti istendi yangu asitauri 2023 ndipo akutanga kutaura kuti istendi yangu Austin uyu murume wangu takarega kuwaka nekuti aita projekti yemombe saka taita mamukaka Austin aitouya achita mamukaka nasekuru tichiunza padheri dheri riya riri papo papakuzi pemishonga ranga riri dheri ramutsvairo remombe dzaigara musango iroro takatoisa mapadhoni ndiwo ane waya itoripo yakatochirikwa naAustin kupinda tine 42 years tiri ipo Ndaingokumbira kana mchisimuka iona kuombera nedundundu kamaitapo chipatanzai maoko kuombera tauri mashokweni ndaenda kutsungudzira kuti munhu utinise ndeyama yavo ndepawe iri apa pane nzvimbo mberipo shoma yepachomera ndofunga tese tunoziva kurosautsairo akangwari consultant local government akazoitwa hurumende sitogwarani saka zvese zvekuplana nemamigani anofunga kuti vaigona
vachitadza kusaziva. Izvi zvemudhani kutaurwa tofunga takambotasangana nanzvimbo ndofunga munin'a wavo tichisakambotaura nyaya yedzimba dzakavakwa paseri pechokera zvodana muchairo ndevanachokera vacho saka vaindibvunza kuti hapane dare rakaitwa vakauya kwamuchairo vachinzi ameno handichanyatsoziva zvakanzi haziyechi mugari. Saka isusu tiripo independent witness tine zvandinotoziva zvakawanda maererano nemugari tokuti saka mambo wakati chimbobvirai kuvaka. pamusoro yedanda rakudzwa payapa ndo pane nyaya yebhoundary yataendesana mazuva akauya mambo. Kwakavaka Austin kwakamhei kwakatovakwa nemunina wangu akatonzaiwa muri wekwani ndowamutsvairo ndinonzi Washington mutsvairo kwakavakwa nemunina wangu ainzengezi upa uchavaka nokuitira kuti tikubva muhondo kunogona kukanga kuri shooting range sikanzi bisa dzimba dzako kuno ndobva anozvikwa usiri. Saka iyo nzvimbo iyoyo ichiteera chombira pamusoro pedhidhiro ndoyainzi yese ndeyekuronzera nanhasi mujinga mechombira parodhi ye unotoone makoya emhuri yekwababa vangu. Saka inzvimbo yekwamutsvairo waraitita zvinzi takudawo mawitness aAustin pamusoro imamo imawani ili kwa sabu kutsoko kutsoko ndi under the com Sabugwani kutsoko kutsoko pamusoro imambo pamusoro imasabu ndakaita kuti tibatsire panhauyi vana vanhu vaziva. Ndakaita kuti titaure kuti word kana kuti shoko kana rabva kuna mambo richiti rimirai kuvaka munhu wozokontinya kuvaka patoipa kana mambo atimirai kuvaka munhu anofana kumira kudini kuvaka. Ndatenda kuzvibva pakangoita dispute chete hapana ndingaene achavaka hapana chatenderwa. yes saka ndonda vati kubvunza Austin sei wakavaka yes ndopatinauima mambo atimire kuvaka iwo uri kuvaka dzokera ipa ndiani webani danga padikuda kutaura nepandangaitida kuti nditangire tiringotaura kuti Austin ari kunzi akavaka munda maanaisa mugano wavari kutaura tichibva kukakurongwa kubva kuziva kwavo tichiuya kuchombera ivo vari kuti mugano wavo ndoupi chaiwo tinatotaura because isi tinoziva from 1980 kuti zvakanga zvakamira sei. nyaya yemugano iyoyavabvira ichitaurwa vatauya uko muchitadza kutanotaura mugano wenyu chaiwo chaiwo muchingoendedzana saizvozvo kusvikira mambo vasitaura kuti hapana kuvaka murwadza kutaura saka pakuzovaka kukaitwa vazovakwa nechisimba ndochokwadi chatingataura. Ndingambobvunzawo muchato pamurawo zvinoreva sekudaro asi ndikuona sokunge kukura kwedambudziko rinenge riri mukati memusha rinozoita kuti mumwe munhu atadza kunzwisisa kuti ko zvinozvo zvamira zvakadai zvinorarama sei nokuti anenge ari mukati memumba yevabereki iye ane mhuri nevana vashanu. Tazvinzwa makutopinda zanzwika. Chandoda kubvunza
Kutanga kubvunza kuna Austin. Austin amai avo unovaziva? Unovaziva vachigara kupi? Ndinovaziva vachigara maMutsvairo, village maMutsvairo. Nipamba. Wakatanga kuvaona rini? Ndakatanga kuvaona 2001. Akanaka. Amai uyu mukomana munomuziva? Mukomana uyu ndakatanga kuzumuziva izvozvi akutaura yega kuti ndaiuya tichikama mombe nani nasekuru tichitamba nemuzukuru wangu nemwana wangu akafa ari ipopapo. Saka isi kuti tizorege kurima muramo wangu wakafa nemukadzi. Ndangobvunza kuti munomuziva here? Ndakatanga kumuziva izvozvi izvo. Zvakanaka. Pakuvaka vari kuita mukomana uyu ari kuvaka munda menyu kana kuti ari kuvaka kumwe? Ari kuvaka muyadhi mangu. Muyadhi? Patori newai. Iwe pawato time yauri kuvaziva vari ndipo pauri kuvaka here pamba pavo? Aiyo. Iwe vari kumhiri neminda yavo mazika ndozviita. Isu pane muganu kakoronga. Ini ndiri kumhiri. Toda kutaura chokwadi nokuti matsimudza maoko muchiti muda kutaura chokwadi. Amai ava vari kuti uri kuvaka muyadhi mangu, iwe uri kuvaka kumhiri kwakakohwa. Patori nemuganu kakakohwa vakandoerera mvura. Ivo vanotouya mhiri yacho vachiti ndikwavo. Takubvunza sabhuku, masabhuku kuti pamba pari kuvakwa neuyu pane kakova here? Pane kakova karipo. Ndakubvunza kudaro, imi sabhuku, pamba pari kuvakwa neuyu pane kakova? Ini sapindwe zvangu. Munhu aimupurisa kuti handipambune kakova. Ayo mabvunzo alisa. Ini kakova karipo. Kakova karipo. Amai avaitori mhiri minda yavo handiti wapera kana mabvunzo. Ndatoda kutsvaga nekuti panoita isisi hatikuzive kwamunogara. Kutaura iri nyaya. Pane pokuti pane pokuti taita kakuwandira asi stendi yako ichienda kana dai akanga akavakakari iye aikwanisa kusekiwa achigara kwaari nokuti kutogara atoita divine order. Ndo zvatiri kungotaura chete nokuti ava kuti wakatora stendi inhau iri mbongoni wakatyora ndo zviripo kwete kuti tavazorwa zvestendi tavazoti kweiwewo zvatikataura mamusei usina zvitiri. Iwe wataura uchidoma sekuru vako, wati sekuru vakanga vari kuHarare. Chakatanga kuuya sekuru vako nokuvaka kwako chii? Sekuru Mutsvairo. Wati sekuru pavakauya ndopavakanditi chivaka ndauya kugara kwanzvimbo. Chakatanga kuvaka nokuuya kwasekuru vako chii? Ini ndakatanga kuvaka mushure mekunge aipa wakatanga kuvaka pari pari pastendi ndarakidzwa nasabhuku chinzi ndo stendi yako sevana tarakidzwa ndobva ndavaka. Wakarakidzwa nasabhuku nzvimbo anzvimbo ndimakamuratidza handiti chakatanga chii? Kuvaka nokumiswa. Ini ndakange ndavaka mambo vasati vatitaura chimbomirai. Chakatanga chii? Ndatanga kuvaka. Wakatanga kuvaka. Ungatiudzewo igore ripi raukauya pasekuru vako? Pasekuru vangu inini ndakatorerwapo
ndakakurirapo. Saka ndaingogara pamba pawo vachienda kubasa, saka ndingaichengeta semwana. Igore ripi ravakakudza sekuru vako kuti chibva pasitendi pangu apa chenda unovaka stendi yako? Vakandiudza mwedzi wapera. Mwedzi wapera. Ungandiudzewo kuti mwedzi upi? Iwoyo ningi September. September apera. Kana to October. October apera. October. Chakatanga chi pana October nokumiswa na mambo. Yes. Ndakangenda vaka chakatanga ndavaka. Wakavaka muna October. Aiyo. Mastenda takarakidzwa. Chakatanga chi kumiswa kuvaka na mambo nokuvaka kwako chakatanga chi? Chakatanga kuvaka. Mwedzi upi? Ndakavaka last muna January. Last muna January. Changamire vakakumisa gore ripi? Takazomiswa muna achaza kuti March kana kuti April vakazotaura. Gore ripi? Last year. Last year. Muna March. Vakumisa muna wavaka muna chi? Muna January. Muna January. March uchibva wavaka. Ndandatovaka. January ndandatovaka ndakatopedza. Saka nhasi uno ava mai vauya vachiti wakanditorera nzvimbo yangu wakauka musitari yangu. Hauna kubvira wazvinzwa here kuti aya masabhu vari kurwisana nenzvimbo? Izvozvo handina kuenda zviziva, asi semwana ini ndakangurikufunza. Inangu handina kuenda zviziva. Hapana sabhuku here akakudza kuti imbomira kuvaka mambo ari kuuya? Inini handina sabhuku akambonditaura kuti imbomira kuvaka. Kana ndito kwamutsvairo, asi kunze kuti takangorakidzwa mastendi isusu nasabhuku wedu nzvimbo. Sekunge semwana ndakanga ndaitoka mari kangu ndabva ndangoti ndivake nzvimbo. Paukatanga kunetsana namaya wakaenda kuna sabhuku anokuti amaya vakundinetsa papuroti. Ndakazoenda kuna sabhuku nzvimbo. Akati kudii kwauri iwe? Sabhuku wakangoti nzvimbo ndiyedu vakai. Akuti vakai. Wakaenda riri rini? Wabva bambo varambidza here kana kuti vasati varambidza? Vanga vasati varambidza. Ndopa wakaenda kuna nzvimbo. Saka nzvimbo vakakubvumidza kuti vaka ivo varambidzwa nachangamira. Aiyo. Ini ndakarakidzwa stand. Anditi ka. Ndakarakidzwa stand. Mushure bandikarakidzwa stand ndopa ndakabva ndavaka. Mambo vanga vasati vaziviswa. Ukanga wakudaro isitinoti mambo wakwanyepera wakupera tese watu wakatanga kuvaka iwe muna January rakapera 2022 vanhu vakamiswa muna March 2022 iwewe muna 2022 muna March ndipo wakanzi mirai kuvaka ndizvo wakanga wachigara pamba. Aiyo ndopa ndaigara kwaseku. Saka waizoenda sei kunogara pamba parambidzwa kuti pane kusawirirana chiro usanogara? Wakazoenda here kwasabhuku after March mambo vakanyamisabhuku vakati enda unogara? Chikonzero nyara sabhuku after March gore rakapera 2022 mwana akauya kwamuri here akataura kuti ndoda kunogara pamba apa nokuti zvinhu zvangu zviri kubiwa kana zviriimuka kuti enda? Ndakamutendera ndikuti zvakanaka. Saka imi sabhuku ndimi maita defy order yamambo. Imi ndinopindura mhosva iyi kuna mambo. Zvino mambo vari kuti ezuwe ananga achigara kwake uyu kwaaigara ngaadzokiriko kusvikira mambo vauya, even if it takes 2, 3, 4, 5, 6 years. Idunhu ravo vane zvakawanda zvekubata zvakuuya mangwana kana kuswera mangwana. Munotichisa ngadzokere vangari nekuti tikaregera zvinhu zvakadai zvichiramba zvichiitika kana dunhu racho haritongeke. Changamire ndakudzira pamwe isu ndomaonera ataita apa sabhuku vakai
kutadza kuteerera shoko renyu rekuti hatidi mhirizhonga, nokuti kuuya kwevanhu vatouya kudare imhirizhonga. Dai vanga vakagara zvavo vanongouya achigara kwaakakurira uyu, maizongoenda still muchinogadzirisa mhuri yenyu iyi. Asi sabhuku vakati mambo havana basa, ndichakutaurira ine zvekuita, ndobva ataurira mwana zvekuita. Handizivi chandaenda akusiya pamuviri. Ndipewo nzeve. Chekutanga tofana kuti tidzidzisane, tichionesana. Apa ndiri kuona masambu nokutamba nezvigaro zvenyu. Nokuti masabhuku ndimi munofana kuziva vanhu vamugere navo nemahouseholds. Iye zvino ndikabvunza iwe sabhuku mutsvairo, ndakakupai committee of 7 yamunofamba nayo mukati mezvinenge zvanetsa kuti ive nove nomira kuconfirma kana kudisconfirma pakupa madecisions. Pane committee of 7 here yaukamira nayo pamaitora madecisions yamakatora. Ndiri kubvunza nzvimbo. Maminutes yaripo yari kuti chi right. Pamaminutes yamwinayo zviri kundiratidza kuti sabhuku mukati memusha wako hauna kurongeka nevana vako. Nokuti kana vana vakupoya uchiona nge vari kugona kuenda kunopara mhosva mune rimwe bhuku remumwe sabhuku, chaitanga kuita kunewe sabhuku mutsvairo newe sabhuku nzvimbo, kutanga vaviri mayananisana musati maenda kunotumira vana, nokuti ipapa manga muri kutopara hondo. Manga muri kupara hondo. Nokuti uyu akaenda kunovaka akutotemba nezvaari. Ndichiteerera pakutangiswa kwenhau kuti azotora masimba ekutaura kuti ndinoenda kurovesa Nemheni. Reinforcement kai. Mwana wako wakamutaura kuti anorovesa vanhu Nemheni ero. Ndiri kubvunza iwe kuti mwana wako wakamutaurira here kuti anoenda kunorovesa vanhu Nemheni here. Saka iwe muromo wakaburitsa wekuti unorovesa mbuya iyi Nemheni wakatora kupi? Saka vari kunyepa here mbuya ava? Vakanzwa muromo iwoyo ndivanani? Uri ndiwani? Uri chicha? Wakanzwa kuti chi? Vanzvimbo muromo wabuda here kubva kumwana wenyu? Aiwa, ndokuti apa maoneka ine mapurisa kugara mukati. Saka ndopa ndikuda kuona kuvimbikana kwenyu masabhuku. Ndopa ndikuda kuona kuvimbikana kwenyu masabhuku. Ndinotevera mazwi yanovaka, nokuti uyu kana runyararo. Uyu kana agona kunoburitsa mazwi yakaoma ndimbuya vake apa. Andima pambi muri baba wake, muri sabhuku. Muromo iwoyo haufaniri kuenda kunobuda ukazoenda kunobuda kumapurisa kureva kuti kunenge kwakupotera imi masabhuku munenge matadza kuyananisa vana venyu mumusha menyu. Akazoenda sei kumapurisa iwe sabhuku uripo usina kuzvipedza? Uyu mukomana akaenda kumapurisa. Akaenda kumapurisa ndiye?
vakomana vaigara kumba kwamai avo vaitema miti ndo vakaenda kumapurisa vachikomera mukomana wayo mhosva kuti arikuita sei arikutema miti saka kumapurisa ikoko taenda ikoko atamike taita nhau yemugani takaitira nhau yemiti kumapurisa ikoko saka iwewe kumapurisa vakanga vachipawo taita ikoko ndo kwanza hakuna kana kuzomutukana makuti takuta ndo vatagarisana nevakomana vacho tavatawirirana uyu ngomata tamutsvaka kati ayo ngomana imi akomana imi kana mutema miti regerisana ine miti tete takatagwirisana nebaba timupurisa ngariko nyaya ikapera murau wekutemwa kwemiti mudare rangu munyika mangu unoti chii? Iwewe sabhuku wakazvitenderere kuti miti itemwe? Miti takarambidza kana mai zvikurambidza. Saka zvawakarambidza wakatora matanho yapi? Ini handamutanho wandikatora kuti handina munhu wandandabata. Anditi uyu anga kompena wati wakaenda kwao ukasvikonzwa nhau yemiti ukataura kuti musateme miti ndozvakataura? Ini ndakatsiura vekwangu ndikati imi musateme miti hatiki panotemwa miti. Vanga vasina kutema here miti vekwako? Vanga vasina hapana batwa munhu akatema miti avo. Vabata pali bava vanotema miti vari vanhu vandi. Iyo ndakaita so miti yachiripo. Alright, fine. Ndanzwa kuti ava vakagara vane 42 years pastand pavo ndizvo? 42 ndizvo here sabhuku? 42 ini ndokwa nzvimbo ndokwamutairo saka zve42 zvinozikana newekwamutairo. Kwewe wakatanga kuvaona rini? Ini chandiri kuziva mambo ndiri kuziva nhau yekuti kwakagara Austin ndekwedu panzvimbo ndo izvo ndo zvandiri kuziva. Amai ava vari kutochinika kaikova chiterera sabhuku. Chekutanga imi masabhuku newe mutsvairo muri kutadza kuziva magariro akaita vana venyu mumisha menyu. Mandizvo zvandataura? Muri kutadza kuita sei? Nzvimbo ndati muri kutadza kuziva magariro yakaita vana venyu munzvimbo imomo. Ati muri kundinzwa? Nokuti kana chembera vachitaura kuti 42 years vari panzvimbo yavo, iwewe sabhuku uri kupupura kuti vane 42 years vagere panzvimbo yavo? Ndinopupura nokuti vakapuwa nababa vangu vari sabhuku. Takabuda mukipi 1980 ava ndokubva vapiwa stand. Ndakatopuwa young stand nababa wangu, saka ava ndepavo pakatombovakwa nemwana womukoma wangu ainzi Michael Itairo. Saka tikatobisiswa kitchen yange yavakwa ipapo nehurumende vachiti ndopari kutrainerwa masoja. Ndanzwa pane ataura kuti consultant wekulocal government anoziva nezvenzvimbo idzodzo ndiani? Mugano. Ndinambire maiguru wangu anopato ne42 years achigara panzvimbo iyoyo tichibva mudistrict asina kugara asi iyo mamepu dziripo nokuti nzvimbo nenzvimbo inotonechi mumepu yayo, saka taigona kutangira ipapo tichiita sefamba zvishoma tomuonesana vari ndofunga zvakatangira kushinguriko pakaunzwa kune vakaunzwa vamwe vakabva kumazoro kumakorokosi zvichingodaro daro ikaka, saka hazvina kuzonyatsonzwisisika kuti vanhu vakungoramba vachingouya vari kubva kupi. Nokuti pamutsvairo futi kune vazukuru nechi vese varipo
vese vari kudawo kwekugara saka ndopakuita komiti ipapo kuti nenzvimbo inoi nzvimbo iri kukura inoisira ndachiita sei. Alright, ndazvinzwa. Imimi vekwaMutsvairo hapana akatengesa nzvimbo isiyani. Ndipindureiwo Sabhuku. Mumusha mako hamuna vakatengesa nzvimbo dzisi dzavo here? Vaitengesa minda yavo. Ndati hapana vakatengesa nzvimbo dzisi dzavo here? Varimo asi vakafa vatengesa minda yavo. Vakatengesa minda yavo, vakatengesa vana vavo here kana kuti vakafa nevana vavo? Vaitengesa minda yavo. Vana vavo vakafawo here? Havana. Vana vavo vakasirwa minda here? Vane dzimwe nzvimbo dzavakasirwa. Ndati vakagara nhaka dzana baba vavo here? Havana. Saka kana minda yavo iri nhaka yavo yakaenda kunotengeswa, ndivo vacho vaakuzouya semuiro uri kuita hostel. Saka maSabhuku pane vakambotengawo nzvimbo dzacho here? Kwandiri ndikubvira kutanga kwandakaita handisati daritengesa. Mutsvairo zviri kunzi nachangamire maSabhuku kuzonzi maSabhuku muri maSabhuku ekuchengeta nzvimbo iri pasi pamambo. Imimi nzvimbo iyoyo kuti muwane makaitengawo here? Ndobvunzo teereresai kana muchibvunzwa mupindure zvabvunzo. Hatina kutenga. Chete hapana kutenga. Saka panhau yandinodzoka ndinouya kwamuri maSabhuku, mutadza kuchengetedza nhaka yenyu, nokuti Sabhuku ndiwo unoziva paunotangisira nepaunogumira. Saka apa pari kuratidza kuti kana pane kupesana pekuti iwe nzvimbo uri kuti apa ndepangu, iwe Mutsvairo uri kuti apa ndepangu, kureva kuti hamusati maziva nzvimbo dzenyu. Inokuziva kwangu mama, nzvimbo iyo ndeyedu isisu tichibva mukipi ndopaitotrenerwa masoja ipapo. Saka iri nzvimbo yekwaMutsvairo. Vavangu vakatongopa munin'ina wemwana wangu pokugara ipapo, vakatobiswa nehurumende kunzi hai apa ishooting range. Alright, iwewe Mutsvairo newe nzvimbo mese muri kutaura kuti nzvimbo chasamuridziwe nzvimbo ndeupi? Because mese magara makurirapo kama mese makurira kama. Saka ndoda munditaurire kuti muridziwe nzvimbo ndeupi pauviri hwenyu inini. Ndimi baba wedu, ndimi munozama mafuta enyu, naziva mafuta enyu ana Mutsvairo noukuru hwavo, ana nzvimbo noukuru hwavo, nokugara kwavo. Nyaya iyi yaita zvakanaka, yatova kwamuri mimambo, ndimi munoziva ukuru hwevanhu ava kuti anofanira kuve ndiani ndokuti nzvimbo mukuru aMutsvairo mukuru vagara makore akaita sei nzvimbo akafanana. Saka zvakudai mishe patsanure muri ina. Yes, zvakudai riri kuti ndipatsanure ndopandiri kutaura kuti hamusi kuziva. Saka pamuri kutondiratidza kuti makangogarawo mumisha imomo musiri kuziva mamunogumira. Saka mauya kwandiri, handitika mauya kwandiri, asi chandinotanga ndaongorora kuona kuti makangwarira here, muri kugona here uSabhuku wacho, nokuti kuchengeta mhuri, kubatanidza mhuri. Ndakubatsira changamire ndijanzi nokuti imese ndikonza nokuti 1980
1980 asati akwana yaimboive nzvimbo wakaipiwa nani P1 nana sekuru vedu ani vamujeri wakambonavabvunza here kuti muganwa wakati pasi ndakanobvunza vamujeri vakanditi makasvika pakati pazimana wakadii kumbwa wadaidza kuti tine dambudziko nanzvimbo nekuti kana mujeri ariye akakupa nzvimbo iyi akatokupa achiti gara undigarire pamugano nani nanzvimbo handizve saka unodii kutsvaga mujeri auya kana une dambudziko rakadai ukaenda kwasekuru vako vakakupa ivavo vanonyatsotsanangura kuti zvitata zvakanga zvakamira zvakati kuti iwe uone mugano nanzvimbo nokuti mujeri nanzvimbo ndo vanga vakaganhurana kwete mutsvairi Hold on. Watichiwe? Ya manje chinzwa inhau yatora nguva yakareba. Nhau iyi chekutanga mhosva yekutangisisa ndeyako Austin yekunochora murau and instruction kana kuti order. Ndisingatarise kuti makamira sei ndanzwa kuchembere ichiti 1942 ndiyati 42 years munhu ari panzvimbo kureva kuti ndipo ane enough evidence yekuti ari panzvimbo pake. Chechipiri, inini mambo ndapa order yokuti apa imbomirai titange tavheneka. Iwewe wauya wakontinue kureva kuti washora order yangu, washora uyo complainant ari kuchema kuti wapindira munzvimbo make. Saka iwewe nevabereki vako nasabhuku wako, sabhuku ndi nzvimbo, nasabu wako nzvimbo aonana nanasekuru wako ana mujeri ako. Nokuti mubvunzo wangu wandapa masabhuku ndiwe kuti kana uri sabhuku pane chinonzi handover take over. Muri panzwisa masabhuku. Kana waenda kunopinda usabhuku nzindiwo wasabhuku pano vutanga wabvunza kuti musati maenda ndinogumira papi, wobvunza asharuka nechembere dzemumusha mofamba moona mugano. Ndio zvamatadza kunditaurira kuti rambe tiri kukweshana. Saka naizvozvo mhosva yawawana Austin imhosva yekushora zvingagone kuzopuruvika kuti ana sekuru vako vakakupa nzvimbo asi vakakupa nzvimbo nekusaziva vasiri kuziva mugano wavo. Mumataura achiti munhu anogona kuenda kunogara pamusana pepressure nokuti munenge mawandisa mumusha. Zvine makwara yekuti mumusha sabhuku kana mawandisa local government yakashevedzera kune land audit zvikanzi kune vamwe vasina kuwana minda ndiro basa raDA mudzviti. Unoenda unonyoresawo zita ikoko kuti andiri kudawo munda maringe nesimba rako rekurima. Kana uchida ku-A2 woapply, kana uchida ku-A1 woenda upiwa A1. Mumisha umu imi masabhuku muriko nhasi musatengesa minda nokuti ivhu harizvimbe kana kuzvitutsira. Iwewe sabhuku baba wabereka vana vako 6, iwewe une 2 hectares. Vana ivavo hapana waunodzinga, munokwana pahectares yenyu iwayo. Kana waona kuti iwewe une mombe une tractor, chienda kwa DA unoapply munda mukuru. Apa pekuti uende unotora munda wechirikadzi, uende unotora munda wemwana asarari nherera mumusha,
wende wobatanidza kune ava vanenge vachiuya zvakanaka kwauri. Azvisirizvo ndio zvinhu zviri kukonzeresa kuti nhasi uyu apiwawo, mangwana uya aoneka mbudzi omudzienda anopinda ipapo. Handisi kuda kuzviona. Saka apa iwe ningirike Austin, mhosva yako yenda kupa ndeyekuti instruction yandakapa, it was an order kudzivirira kuti mutemani, asi wakaishora. Saka kuishora kwacho ine cost. Saka apa akakunongedzera stendi iyoyo ndisabhuku. Sabhuku nzvimbo, mwana uyu pakati penzvimbo yako mukati memusha wako unogona kumuonera here paanoenda. Pari zvino nokuti ari kuda nzvimbo yake yavo, ndiye akomplena, ndiye arwadziwa. Uyu aenda kunogara panzvimbo, uyu haana kurwadziwa because atoona kuti pano ndatobudirira, asi abudirira nenzira isiriyo. Inini manje ndichiranga ipapo ndisakatandi pape zvekutanga dai ndokuti nzvimbo yakandikakaura zvakare imwe ndipaikwanisa uri kuchana chirega uchinzo mujeri uyu azvipira ndiye sekuru wenyu achakuratidza, ndiye akakupa nzvimbo panoziva mugano wacho. Iwe unoziva nzvimbo iyo ana mujeri munoziva varipo vanoziva, vakuru kwandiri vane nhoroondo yenzvimbo iyi, asi vese vanozviziva. Iye nzvimbo anozviziva kuti mugano wake ndimujeri, akapa muzukuru wake mutsvairo. Saka handiri kupanzwa nzvimbo ndaibvunza kuti chinanga dandidu ndoni tesa tikuti ndipenyu kuti ndiko wacho kuti muchi ndesa ndoweni saka tiri kutiwo ava vakati ndipavo kura isuru nditakatadziko takabata kanyarara ndokuti amutsvairo pavaisa vanhu havana kubvunzawo nzvimbo kuti vanhu vangu vakusvika vakangonisa vanhu nhasi ndo zvakakutaura manje isiri kutiwo ndikwenyu. Ya, saka manje ndesaka ndadzora mhosva iyi kune masabhuku maviri. Imi masabhuku maviri hamusi kuziva kuita basa renyu. Saka apa muchazoratidzwa nzvimbo, migano yenyu nevakuru venyu, kana pane zvitata, kana pane ndoro dzepasi, ndichada kwenda unozviona. Then iwewe pakukonzeresa kuti mumwe wako arwadziwa nekuagara panzvimbo yake 42 years, atina masimbe kuti tingamubisepo. Kwazinza mwanangu. Saka iwewe unobhadhara one kushora zvinenge zvataurwa namambo. And ava ndimbuya wako hapasina pavachaenda kuti vanokwanisa kuno, havasisina simba kupera kwesimba uko. Ndiwo ndifana kuti vachengeta, hamungakwikwidzane nawo. Saka makosti yavo yavabhadhara mudare, ndiye anabhadhara makosti ekoti yedare rino. Ndati akabhadhara, akatenga Samuel ndiani? Munodzorerwa makosti imi na Austin. For $12 court cost.
preventive cost, then kushora dare, unobisa mbudzi mbiri, aiwa mbudzi 3, 1 iwewo still unobisa, 1 inobiswa na sabu, 1 yokubiswa futi na sabu, kuita mbudzi 3 ndokuti vazivewo zvavari kuita newe uzive. Handisi kuda kuti zvirambe zvichiendera mberi, saka